tseketizirwa nyaya yenyu inoindiyo nyaya yatanzwa chinguverengwa hatigone kuitaura kana musati manyatotitsanangurira kuti zvakambofamba sei. Nguva ino ndiri kukupaiwo mukana kuti muchitaura kuti zvakafamba sei. Taurei zvimagara kunongokudza daro pamusoro yemambo nemakurukota vese nevese vabereki vari muno. Ini memory nyerongo musi weSaturday last week musi wa4 April takatiri pabasa pedu paGlendale Old Night Club ndirosona. Saka pane mudzimai client yangu vanonzi Mai Vai anove ndiye mukadzi weSimon Manyere. Vakauya ndanga ndine contract yandinayo neRujeko. Saka vakauya nehembe yavo yangu achida kuotirwa kuti yanga iri diki kwavari kuti ivakwana. Saka vakasvikira paseri nemukadzi anga ari paseri nokuti ini zvandizvigone zvinogonekwa neava. Saka imai vana vakati asi ndiri busy kuzvigona ndogona asi ndiri busy ndiri kuita basa randiri kuita kana ndapedza ndokuitirai. Hanzi okay ndobva asiya hembe yake $4. Ndakaitawo busy zveshuwa kusvika amai vai vadzoka vakati madha manonoka nehembe yangu ndidzorerei hembe yangu. Ndati ndokudzorerai sei ini ndairudunura ingoitai patient zvishoma. Ndakapedza ndokuitirai. Mai vai vakangotuma vana ndobva vazoyabva vangoti hanzi ndipei hembe yangu nemari yangu. Zveshuwawo ndakatora hembe iye ndobva ndavapa. Asi panguva iyoyo $4 yavo ndakandisiya ndobva ndati munozouya muzotora. Kana makuuya mondifonera kuti ndigare ndakagadzirira mari yenyu. Saka musi weSaturday musi wa4 kwakuma 5 vakabva vauya Mai Vai nemurume wavo vaManyere. Ndobva vangosvika isitanga takaungana tiri panze tichikolekta mari yemagetsi. Vangosvika nemukadzi wavo. Mukadzi wavo akati madha mandiziva. Mandati ndiani zviye zvikanzi ndini Mai Vai vaive dress riya. Ndakati manga mati kudii zvikanzi ndandaingachi mari yangu. Ndakati inga ndakati mufoni one apa tichangokolekta mari yemagetsi takatomira panze hatisi kushanda. Ndichitaura kudaro baba vacho vakabva vati ndiye mukadzi wacho. Mukadzi uyo abva ati ndiyo avo. Vachibva vauya nguva iyoyo ndobva vasipanga ndakadzika pano. Ndakatotanga kutiza kudai vasiponokora zvikanzi chidyai $4 iye ndobva vaenda. Vanhu vanga ndakamira navo vakabva vati ko munhu uri tofamba netsoka yemunhu uri kuenda nayo kopi. Saka vakabva vaenda baba vatakakamira navo vese bva kuti imi mama itaurai zvikura kuti mama toronga nemurume wenyu tiende munonokora munhu. Mai vakati aiwa zvikanzi saka kana maakudaro kana muchiti aiwa handi murume wenyu anokora pa zvikanzi saka tochinokorawo ka. Mai vachibva vati aiwa musanokore bva pfukudza nemumwe mukadzi aitengesa nzunzo vese bva pfukudza zvikanzi nehanzvadzi yangu chidzike zviite kuti tinokore ende kwamama ndokuya kwatikaita kunokora. Ndakandida kuti nyatsokunzwisisa panyaya yekunokorwa kwakaitwa ivharo. Vakanokora vakaenda vakapfumbata here kana vakati pane pavakaisa? Vakatongoenda vakapfumbata hatizive kumberi kuti vakanoita sei naro nokuti hatina zoona kana kuti vakaita sei. Watakasara tinaye mukadzi wacho ndiye akasara achiti aiwa musatye hapana zvavanombodi zvavanoita. Saka kubva ipapo inino BP nekutya ndabva ndaenda on attack ndakutorwara izvozvi zvitasaipo ruoko rwangu rwazvimba. Ndiri kutongotya kuti ndogonongomuka ndakafa kana ndizive kuti vaitawo sei.
Gai timbotanga asati apedza. Vakuru, ndini muri kunzi vakanongora izvo. Ndoda kuti mungotaura pamberi paMwari sekupika kwamaita kuti ichokwadi here kana kuti kwete kuti vakanongora. Ndoda kuti mungondizvinomazwi mangu mandiwa. Kwete. Chiri tauraiwo tizwe kuti zvakafamba sei kuti muzosvika imimi pakuperekedzana nomudzimai wenyu kuti muzouya pamwe kuti muzouya pana mai nyorongwa. Inini ndakaenda nemudzimai wangu gore rakapera muna December kuna mai angu ndasara hangu ini ndiri kumadoro mai takunogaitisa hembe iyi vakaitenga saka yakabva yaisoti ndakusundza maoko saka yakabva yaita diki umu ndobva wati ndikatende kuna mai vari kuchuhuru kuya vanogona kuita se vanogona kusona akati aiwa hakuna chakaipa ndobva taenda tese nehembe iyai ndobva vaenda naye kuna amai avo saka amai avo vakavasiyira amai avo vakati aiwa togona kuzviita zveshuwa ndobva amai avo vati ndipei mari ndobva adzimai vangu vavapa $4 vavapa $4 muna December gore rakapera wapa $4 iyai amai vakati aiwa ndikusona mangwana chaindodi ndosona akati aiwa munhu haanga ungati kana munhu akati mangwana ugoenda kusera mangwana ndobva tavapa 1 week ndobva adzimai vangu vaenda futi ndobva vati handisati ndasona ndiri busy tikati aiwa munhu anogona kunge ari busy munhu anosona munhu anowandirwa ndiri muna December kwavo patambomira muna January adzimai vangu ndobva vaenda ndobva vakatuma mufuti munhu ndobva vanzi ndiri busy wanosvika ndobva wavhura ndobva watuma mufuti mwana wachikoro ndobva aenda akazi ndiri busy asi wona hembe yakadii ndikatovhura hembe yacho tinai pano right January February muna February ndobva taenda futi ndobva vati ndiri busy ko busy yamai yavo mari takavapa vakadya vanongoramba vachiti ndiri busy ko busy yavo inyangoita sei isu takavapa mari zvakanaka here izvi ini izvi handina kuzvipindura ndakandisipo ndikutaura nadzimai vangu kumba toita tumavana vechikoro vanouya kuenda right muna March ndobva vatuma munin'ina wavo tinai pano ndobva vati ena unotora hembe yangu iya munin'ina wavo ndobva asvika kunavo ndobva vati hembe hatisandasona ndiri busy ndikuzvona hanzi ndiri busy munin'ina wavo ndobva afona asinzi hembe hanzi ndiri busy asi hembe haisati asona amai ndobva vasati vasona iyi nguva yeshe yareba ngavachindidzosera zvavochi hembe yangu nemari yangu zvikura kuti pamwe vanogona kunge vakati havo vanogona kusona kumwe havazvikwanisi vachidzoserawo hembe yangu nemari yangu munin'ina wavo ndobva afona akati vati hembe ndogona kudzoserai asi mari handina adzimai angu vati no problem kana vati havo mari havana ingopuwa hembe yangu iyoyo because nguva yacho yatorebesa zvakutoreva kuti havasi kutoda kusona kwacho shuwa hembe iyeyo yakadzoka yakavhurwa kudaro asi vakapuwa yakanaka ava vakavhura havana kusona iko zvino zviripo hembe iyoyo yanga ine homwe dzayo dzomukati homwe dzayo hadzipo hatisi kudziona saka musi uno musi vari kutaura vatotauravo zvepamberi havanotaura zvekumashure ndangoti nditsekutidze nyaya yacho yese musi uno vari kutaura kuti ini ndakanokora tsoka zveshuwa ini ndakasvikayo vakamira naadzimai vangu ini ndanga ndatosara ndichitomwawo kwandaimwawo tichitoti takuenda kumba ndopandakaona ivo vakamira naadzimai vavo saka pane munhu akandishedza ndandakatodhakawo zvangu saka pandakasvika pavari vachitaura nyaya yehembe ava vachiti handina mari ndikati kuvari kuti handina mari kuti nhasi yangu dzimingani saka ini ndakarova pasi nekugumbuka zveshuwa ndakarova pasi ndikati havakambodaro pamai avo ndandagumbuka zveshuwa vatoti atanokura tsoka ina ndatombomira ipapo ndobva ndatoenda kwandanga ndichienda adzimai angu ndavakatozosara kuti matotiparira nyaya yake uku tatosara takuti adzimi madi adzi matinokura tsoka ava ambuya vanga vakutongongwarawo zvava kusada kubhadhara wakarova pasi ichokwadi nehasha ichokwadi ndiri kutarisa nyaya yanga iri pakati pemadzimai kuti wesa baba waifanira kuineyananisi takutoona ndiwo wakurovera tsiva pasi
zvaifanirwa kuteedzwa zvakaitwa naamai. Sei wakapindira panhau iyi? Chakaita kuti ndipindire panhau iyi kuti ndini muridzi wezvinhu, ndindakavapa mari kurasi inini ndaitorwadziwa nezvinhu zvokudadaira madzimai ayo, ndindakatenhera. Ndizvo zvakandirwadza. Nasika uri kunzi wakanokora tsoka, wakanokora ivhu. Unozviramba here wakarovera tsoka pasi wakaparovera apa ndipo panenge yangu kuti wairovera pasi sei? Asi naye tsoka yemunhu sho ungaitore wasikati waita ndikuzwa wataura nenyaya yekuti wanga wakadhakwa. Zvekudhakwa wanga wakachitaura. Mwana vanaitira munhu anotaura chokwadi ndefunga waniswa apa uchidzidzwa kuti ndichataura chokwadi. Zvimwe zvinhu unogona kuzviva wakazviitira muwavo unotaura kuti ndakadhakwa. Nokuti hazvingamboita kuti hazvisi normal kana meso vanhu vese muri munhu zvingave normal zvekuti munhu unorovera nyaya yemadzimai yokuti unorova pasi wainga wanyanya kushatirwa zvakaita sei? Aiwa ini baba ndanga ndashatirwa nokuti ndinde vanhu vese vaiuya vandindavatuma ndichiona vachiuya vasina chinhu, inini mari ndakabhadhara. Pandakanga ndakamira ipapo ndoko wakarovera pasi ichokwadi. patsuka sei hapana here kuzowanika pakamaika. Aiwa patsuka ukaonara pasi ivo ndivo vakachifunga nekuti dai kuti ndakavasimudza kuti ibvai apa ndirove pamakamira. chikonzero chako chokurovera pasi waikuhwa nepasi zakaoita kuti chidzikira kuoda kuita sei? Ndakazakaita kuti urove pasi ichokwadi. saka hasha dzakapera haziperi kuti zvinopera kana kuti unenge wakupuhwa zvinhu zvako nekuti tarisengono nguva yavakatorowa mai avo nezvavakaitawo kana kunzwa kuti mari ndakavapa vakadzarisa izvozvizvi dai kudzosa kwavakaita vakaisomira kubvunzi pawakarova pasi iwewe wakarova pasi here kana kuti wakarova pasi wakabva wadai handisina kana pfungwa idzodzo. Ndakatozonzwa nemadzimai akunditi enda ndambomire pakwe. Alright, imi maamai nokuti uyu akanokora tsoka chii chakaratidza kuti munhu anokora tsoka? Makamuonera achitora ibva patsoka yenyu kana chinoratidza kuti ivhu rakanokorwa? Chakandiratidza kuti vakauya vanga vakamira distance sekunge apo inini tiri kana kuti sekuna baba takamira tichitaura nemudzimai wavo. Ivo vanga vakamira vakagubata vakatarisa chete pandanga ndiri. Saka the moment yandiri kubvunzwawo nevatatina kuti ko chii chiri kunetsa, ndakangoti itai one step kudai so tichitaura ndo pakabva kuti ndivavo vasikoti pandanga ndakamira chaipo pane tsoka dzavo vasikoti right chidyai $4 yacho chidyai $4 yacho tora ndikabva ndatopindura ikati ko $4 ndichaidya sei imi matakura tsoka dzangu pamwe ndiromuka ndakafa. Avo vakaramba vachifamba bva takusara takutaura mai nemudzimai wavo ichadyika here $4. Mumwe mukadzi anotengesa nzungu akati imi munganetsani imari ndikupei $4 yacho. Ndakati nina ndirakuramba kuvapa mari ndakoti fonai mune nhamba dzangu wani fonai kuti tiri kuuya togara takuchengetsera ichi $4 Ini nakumundu kwamuri mama. Munhu akauya kwamuri achitembeitsirewo basa zvinotora nguva yakadii? Zvinoenderana nekuti ndiri kuitei panguva iyi. Kunge ivava ndakatovaudza kuti honai ndiri bhizi, kana ndapedza basa rangu ndiri kuitirai. Kana pavakazouya vachikonekta vachiti tirei yakadaro hedu ndakati munonoitei nayo iyo yakavhurwa siyai ndingogadzirisa because zvafanana mukaenda nayo kumba muchangonoigadzika chete. Saka madii kusiya ndakugadzirirai. Ndoda undibvunze zvakare kuti inini maiona zviri fair here kuti mapiwa mari mapiwa hembe marudunure imi maiona pachezviri maizwa zvakanaka here kuti mudzorere munhu hembe yakadunurwa mari nini maiona zvakanaka
kwete zvanga Mimi zvisina maifana kuita effort yakasimba nyamwe manga muine order yekuti mune order yakawanda iyi kwanga kungoita paneti aiwa munhu womwe chirege ndigadzire hembe ndochokutanga handisi kuziva kuti makatora nguva yakadii nemapiwa mari nokuti vataura zvaDecember nhasi unotiri muna April manga muri muna January ndizvozvo zvavataura zvese zvokuti hembe ndakanonoka nayo handisi kuramba ichokana hamisi kuramba kuchokwadi inini pandiri pamakatadza ndepekuti maifana kuremekedza kastoma yenyu nokuti mari makapiwa mukashandisa imi maida kuti vakufonerei kuti ndiri kuuya fanai vakagadzira mari regai tidai so Moonlight regai tidai so nawe yatinayo pano ndeyekunokura tsoka tine nyaya yekunokura tsoka hatisi panyaya ye$4 murumbonyatsokuti hatifambei nenyaya yatinayo nawe yatinayo panapa ndeyekunokorwa kwetsoka nyaya yechikwereti inga $4 imwewo nyaya ati saka isi toda kufamba nenyaya iri pano yekunokorwa kwetsoka toda witness iuye one witness yamai imimi ngaiuye to anozani witness Chitsike ngauye ngatigarewo zvakanaka musaite zvamagara nditarako right nawo iri panapa ndenyaya yekunokorwa kwetsoka tipewo mazire enawe baba iwe shamani simudzoka watasapa simudzoka tasane vamwe ngapika witness ini ndonzi Colin Chitsike. Ndasimudza ruoko rwangu pamberi pedare rino. Ndichipika kuti ese mazwi achataura pamberi pedare rino achava echokwadi. Mwari vandibatsire. kutaura mazire enyu maererano nenhau maziri angu maziri angu anoenda panyaya iyi vamwe pazvakaitika inini ndandiri 10 meters away. Saka pandikaona vanhu vachimitsana ndichingosvika ava vakabva vabuda ipapo ndichisvika kuti ko chii chamukunetsa zvakanzi ava ndinokora tsoka. Saka vanga vari 2 nemudzimai wavo. Saka ava ndakasvika vabuda ndikatobvunza mudzimai wangu ndikati chii chari kunetsana panapa zvikanzi vanokora tsoka youyu vaenda nayo but hapana zvavanoita sei zvavanoita nayo nokuti vanga vachingomutyidzira. ari kudaro nde mudzimai wavo bcause ava pavakatora tsoka vanga vari 2 nemudzimai wavo vanga vakamira vari vatatu. Saka mudzimai wacho ndikakati aiva vari kungotamba nayo hapana zvavanoita nayo. Ndakuchitaura nemudzimai wacho ndikanzi aiwa kungoenda zvavo netsoka sa hapana vanga vachingovatyisa. Ndikati kuvaenda ndikanzi vabuda vaenda. Madzibaba tiri kukumbira zvamakaona sewitness inyaya yekuti nokora kutsoka kai makazviona makasvika zvaita sei toda kungoziva kuti makazviona here ava chinokora tsoka ndopati ndakavaona zvishuwa ndakamira 10 meters away from makavaona vachinokora tsoka wangu makatovaona ndakavaona muri tenawo vikirikini dzenyu dzamurikutaura muri kure mbichana Makaona vachiita zvokuita sezvanokorera zvokutondokora tsoka vachiita nayo. Saka inini pandikazosvika ndichibvunza mudzimai wacho ndikanga asara akutaura navo
vakunetsana kuti vamurume wenyu zvandiita tsoka yangu chichi saka pandikasvika ndikatotaurawo nemudzimai wacho inini mudzimai wacho kana nditi aiwa kunge vachichidzira kuenda hapana zvavanoita naye asi iwewe uchitsike mumaziso ako wakatarisa ukaona ndakaona tsoka vachinonga ifoni ndikatobvunza iveni mudzimai ndikatomubvunza zvikanzi ndipona ngozi chanetsa choti pekutanga mati makazosvika yanokura saka inini ndoda kunozoziva kuti makaona here bcause inini ndachingoda shoko rekuti ndakaona tsoka ichita se ndosayarika kuti inini ndandi 10 meters away saka pandikaona ava vachinengera pandikazosvika ava vangu vabuda ava tonogora tsoka vaita se ndakaona ndiri from afar saka munhu wandikazosvika kutaura naye mudzimai wacho achitoti aiwa vatora zvavo hapana zvavanoita naye vangoenda makamuona anga akarisoba paakanokora ipapo handikapupure zvangu bcause ndandiri asi munhu wamakazonyatotaura naye mudzimai wacho ipapo saka makaonesana mese pakanokurwa mese makabatarisa maamesi nemudzimai wacho chii chimwe chakazoitika ipapo chimwe chakazoitika hapana okay hapana chimwe chakazoitika ipapo nemudzimai wacho hapana chakaitika ndechekuti mudzimai akazoendei mudzimai pandikazopedza kutaura akazobuda akakuenda akazobuda akuenda achingoti aiwa sarai makadaro bcause haanga achimbokuchisai hapana zvinoitika saka inini ndopandikazoti awa ndopakazoti inini zvaitika izvi ndikati imimi munhu hatizivi kuti pakutora tsoka kwaita hatizivi kuti chii chinoitika zvimwe zenguva mangwana hatizivi zvinoitika amai iyi witness yenyu pane zvimwe zvakuri kufungira kuti anogona vaasidzi vasiya pekuti apa panokorwa panditi ruoko rwake rwadai mudzimai wacho neni tikati zvikanzi ko tikanokorawo ruoko rwake zvinoita zvakanaka here mukadzi wacho ndo pakabvati aiwa ndobvatakakupfukudza paipai ndo pasiwa tapfukudza tapfudza kuti pane zvimwe zvakazoitika ipapo ndandatopotsawo chii chakaita pandakasvika vachita kuti apa ndopanokurwa ndikabvunza ndikati inini anga akapfeka plastic here kana kuti akasina zvikanzi aivanokora chii ndopa ndikati rega tichinokorawo chi mudzimai wacho ndopa akamhanya kuvharidzira achiti aiwa zvinoreva kuti mamusikaoni here zviguno kana kuti maizviona paioneka zviguno kuti vanokona saka mukadzi akapfukudza nemumwe mukadzi aitengesa nzungu anovaziva abvati aiwa chitsikisiyanai nazvo vapfukudza futi zvikanzi hazvichaita hazvitoreke nokuti pawanda tsoka dzakawanda saka handekwa mavo pane zvimwe zvamuda kuti wamuchida kuudza chii ndadakuti ndikubvunzei pane shoko rataurwa nouyu achiti adzimai vake vakazenge vakuti kuchichidzira chedu ichokwadi here vakanga vakutaura kuchichidzirwa chedu ichokwadi akati musatye zvenyini kutyisidzira chete hava inini ndinotoprofita ndinotoshandira vanhu kuvhunabhu havambokukwadzai ndikati asikana vasikakwadzi sei vaenda netsoka yacho vaenda nayo kupi zvikanzi kutyisa chete tiendai kunogara mumba munemwe witness yenyu pano mawitness avaimwe witness iri pano hamuna no witness iri pano ngaiwe witness yenyu vasiwa dzinaene mutoda imwe yacho yekutanga
ini ndonzi Doreen Marufu. Ndasimudza ruoko rwangu rwerudyi pamberi pedare rino. Ndichipika kuti chese chandichataura nemazwi ose andichataura pamberi pedare rino achava echokwadi. Mwari ngavandibatsire. Amai, tisita kushedza idare ripano. Mune mazire here amunoita panhau iri pano yekunzi avakanongora tsoka. Mune zvamunoziva? Pano pane nhau yokunzi baba vakanongora tsoka yaamai here. Imi munorizivo nenhau iyoyo kunongorwa tsoka? Makanga muripo here pakanongorwa tsoka? Endai munogara kugara basi. Ngavanyuya. Ini ndonzi Segai Denford. Ndasimudza ruoko rwangu rwerudyi pamberi pedare rino. Ndichipika kuti ese mazwi nemashoko andichataura pamberi pedare rino achava echokwadi. Mwari vandibatsire. Amai, tisu tiri kuda kuti titaure nhau iri pano iri maringe nokunongorwa kwetsoka kwakaitwa nababa vachinongora tsoka iva. Tauraiwo mazire panhau iyi. Makanga muripo, zvakaitika ndezvizvi. Mutaure dare rino chokwadi. Domina. Makagara munokudza dare Pamusoro. Inini ndakaenda kublendi nehembe yangu. Hembe yaida kusona. Ndobva ndapinda muhoro. Ndaona pana mai wakambotisonawo kasiketi kemwana wangu wechikoro. Ndobva ndati mama, ndauyawo nehembe yangu ndoti mundiwedzererewo ikurambofana nasaiti kuchena. Saka ndoti mundibvisire kajira. Pamusoro ndokunga kwese kwabviwa. Isa tichida zvenyu titaurire kuti zuva ramazouya razoita nyaya yekunongorwa tsoka. Makasvika ndokusikuita sei? Inini ndanoenda kublendi. Vanatotendera ndatenga zvinhu zvangu ndapenda kumba. Saka tabuda pachishopu tabuda tatitunewo mwana. Ndobva ndaona mai avo vakamira pavangokamira. Ndobva ndatosvika ndati mama makadii? Wadaira. Ndakati handini mama wehembe vai. Ndandida kunzwa kuti mari yangu munayo here mundibochi mari yangu. Ndimi vari kwenu. Ndati hamuchandiziva zvandaitamboziva iri. Ndimi wegogo weAfrican entire yagogo here. Ndikati aiwa handisi, ndine hembe yangu yamakadzosa musina kuita sei musina kusona. So yanditi kana makuuya kunoglendi munototanga mandifonera muri kumba kwenyu ikoko kuti ndiri kuuya ikoko. Kana mandifonera inini kutsvaga mari inokupa yezve zvandina mari. Nai mama, ndiudzei kuti 4 months here muchishaya $4. Hembe yangu yacho dai mama makasona zvaive nayo. Hembe yacho kusona hamuna. Makaidzosa yakadaro, makatowedzerawo henyu kubvarura dai makangoti zvamaona kuti matadza kusona. Dai makangobatanidza mama makaita sei mama makavhura henyu. Kana mabatanidze mondidzosera henyu modya henyu mari yacho. Amai vayo akakutoita ngakutondiignora vaiva kutaura nawo mwana. Nai mama, ndikutaura nenyu wana. Vanditi haina ndina mari yacho. Panguva iyoyo takanga tatowasiyawo zvavo. Ndobva wangouyawo munhu wangu chakake zvavo. Wasvika pamberi pedu, panga pana vakadzi vega vega, panga pasina kana murume. Wasvika pamberi pedu bva wangoita ngowadonha sobva wabata pasi. Bva watongosumuka bva watoenda. Vasumuka vatoenda. Ndobva tasara namama. Bva mababa vari panapa. Zvikanzi toda kunongora pabata baba ivava toda kutopanongora da kutoenda unopagadzira. Ndikati mama
nezita rajesu ndokutaura neni mama baba munourayira mahara vatora chii pawabata ipapa svikana vanokona tsoka ngati mama havana kana chavo munokona tsoka inini ndinotonamata sikumbaitoita zvamwari atite zvemushonga mamaka imimi baba imimi mukuta muda unokora babata baba kana papfudza vamwe havaibva vaibva papfudza futi muda kunokora tsoka muda unokora kuti anhu baba wabata ava baba munourayira mahara baba ivava muda kuuraya vamboita sei asi ndakakanganisa here nai mama kukupewa hembe yangu kuti muite sei musoro hama dzavo dzakutongoya shamwari dzavo ndokulende wesasokulende dzakutoya wobhobhokutozvi ye togona kutokurova izvozvi ye togona kutokurova izvozvi togona kumaisa mumweni tikamurova vanga vatoenda enda vari kana shoko kana kuhanira wakataura ipapa wakangosvika kudarika kutateka ndada kuti mukati ebeseri nyaya yaiko ndekunokorwa kutsoka amai baba vavasvika toda kuti titaure kuti makaracters akadai tinaziva kana vachinge vanwa zvimwe zvinhu zvezokungotaura zvimwe zvokungodi kuti zvifambe vakasvika vakawa vachiita sei isusu vakadzivisa tatikamira takadaro tatikamira uku tese vakadzi nevava tese tanga takamira uku baba wakwaya neuku ndobva wasvika watakati ndobva wangodai ndobva wasumuka ndobva watosumuka bva wabuda wakadai sobva watoenda kungosvika vavirarasindibva vatongoenda ndobva watoenda hapana chavakaita hapana ndakatovati nini munourayira mahara nekumbana chete kwakaita vatoona kunotsoka regaitidaiso yanyaya yamudari yanyaya yamudari nyaya yekunokorwa kwetsoka ndonyaya yatinayo pano baba imimi witness uyaya pato tokumbira kuti mutaure naamai avo zvinyoronyoro muchitaura asi tichidzwa kupindurana kwenyu vabvunzei vachindinongedzera kuti apa ndopavanokona imi kataura kuti ndoda kunokorochi ipapa imi mukataita mukapota sei mukapfudza andipapasi baba vavo vakaitika zvese izvi baba vavo vasikwa baba vavo vakatozouya ndobva ndakutotaura naamai ava ndikati amai baba vandimaona kuti vangobata pasi ava ndachavatora baba vavo munourayira mahara ava bva vachimhani bva svika bva kuti ndoda kutonokora pabata baba ava vada kutonogadzira kumozambique ndobva ndati munourayira chi mahara ndobva ini ndakadzima amai vavo bva vadzima muri kutaura ndonotaura navo makutaura kuno pavada unokora vatanzida unokora pabata baba vavo vadonhe vachibata ndakaitana kumozambique nogadzira ndobva ndavadzima ndikatova baba munhu akadzima nekambocho munomuurayira mahara baba pamweni ndimukatoita ng'anga inouraya chi murume we isinotonamata sitenda kuchechi amai nezita rajesu mufunge mari chija izvei nditaura nemapini avo ndeyako saka dai akadonha nekuenda inini pandakasvika ndichiti ndakunokorawo panhirikina denenetsoka kumozambique makandivharidzira mukataivewa kubva mapfudza ndetozviziva kuti havana chavatora amai vakuti ndichikutaura chaiti baba vari kutaura kuti vakarova pasa vakati ndakarova pasi nehasha baba imi muri kungoti vakangosvika aiwa mirai hapana kutengwa mirai mababa hapana atengwa but chokwadi chezvinhu chabuda choti imimi nemurume wenyu chaii ndikutopesana imimi nemurume wenyu imimi nemurume wenyu muri kupesana imi muri kuti vakangosvika bva vangodonha vachienda asi ivo vari kunatsotaura kuti vakatobvunza kuti mudzimai ndeupi mukatoti ndeuyu ivo vakatozorova pasi nekutsama vakatsotaura kuti vakatotsamwa vakarova pasi ofuichi kurova pasi kwacho ikoko isu kana tiri pacho vanhu chedu ndokurova tsivaka kwatinotaura kutongorova pasi kupikira munhu kuti
handiti mazviona. Saka izvozvo zvacho zvakaitwa nemurume wenyu zvaataura nezvamataura mapesana mega ufu ichimimuri witness yemurume wenyu ndimama tanganyaya. Pamwe pacho kwavari kusiya ndekuti murume uyu arikutaura akarova pasi zvikuzi paakakura paakabva ati izvo chidya zvimari yake vanga kudonha chiti kungorova pasi chiti achibva aenda ongorova kuti chidya zvine mari yake wanga wawe mandogara kunge chiteje zviri mari yacho ibaba wakwanyembera nezita rajesu shwaka havana kutaura kana nemunhu baba amai vakataura navo kana baba ava vanambovaona ivo vataura vega kuti vakatosvika kubvunzana amai dzosakata munhu angakadhakwa yokudhakwa iyi haina basa kana munhu wapara mhosva hatitarisi kuti wakadhakwa inotarisa kuti mhosva yaparwa hatitaure kuti nokuti anga akadhakwa aiwa inge zvidhakwa zvinotosungawo nezvapara mhosva hatina zvinotosunga wotozoperera kuchitoksu asi kuti anotoya kutomusunga chatiri kurevera isusu tinoda kunzwa takateerera pakati penyu nomurume wenyu zvinhu izvi zvakaitika zvechokwadi zvokuti imi musangana. Ava amai vari kutaura kuti vakasanganidzana nemi vakataura nemi mawirirano. Murume wenyu akazouya zvese izvo mawirirano. Nokuti toda kuziva kuti chiitiko ichi chakaitika here chokuti mumbosangana. Kusangana kwenyu kwazikanwa kuti makasangana. Asi nhau iripo ndeyekuzonokorwa kwevhu. Kunokorwa kwevhu ndo kwamuri kutaura mese. Imi muri kuti murume anga akadhakwa akadonha. Kudonha kwacho makuratidza vanhu pano. Kudonha chaikoko. Zvototi inini handichatogona kudonha fanike zvamaita izvi zvese. Ndotobva ndatokuvara. Iye akadonha zvakadai so murume wenyu. Asi murume wenyu ati inini handinai kudonha. Kureva kuti zvokudonha haana kutaura. Nokuti dai akadonha ataura pamberi pedare kuti ndakadonha. Haadai kudonha. Asi ari kuti paakaziva kuti ndimi amai vacho ndo paakanorovera pasi. Asi hatina chandakatora asi vakanodi ndokusiyana kwamuri kuita imimi nomurume wenyu. Sezvo zvinhu zvinoitika kuti iyo kuti wakadonha iwo wakawira pasi zviri mumwoyo mavo ina handizvozvigona. Mastatements enyu imimi asiya. Dare rineri zvanoda rinoda kungotaura chokwadi. Aiwa inini hangu inini ndiri munhu anoenda kuchechi ende munhu anoenda. Hatisi kureva kuti chechi. Regai kutaurira amai. Regai kutaurira. Munombo vanhu vese vanonamata. Vanhu vese vanoenda kuchechi. Hatisi kureva kuti munhu anoenda kuchechi haatadzi. Saka imbotisira yekuenda kuchechi. Nokuti vanhu tese tinonamata. Izvo zvekutonga neSaturday kudai mangwana svondo tikuenda kuchechi. Hatiti? Saka vanhu vese vanonamata. Isi hatisi kureva kuti makatiti munonamata ndo point inoita kuti nyaya idzi hapana nyaya. Saka isi tiri kutaura zvakaitika nokuti isusu tanga tisipo. Imi mataura kuti zvechokwadi naamai ava makataura mese. Mataura imimi kuti murume wenyu akazouya. Zvino kuuya kwakaita murume wenyu akasikodonha. Saka chakamupa kuti adonhe pamberi penyu chii? Kungoya kuzodonha chete. Akagumwa here. Chakamuita kuti adonhe chii? Imi muri kuti wawo. Hatiri muri kubaona. Zvino iye murume wenyu ataura kuti ai hatinambonzwa shoko rokuti ari kuti akadonha. Asi shoko rake ndiri kuti akasikorovera pasi. Neruoko rwake urwu ndo rwakasitodai. Zvino kuti tizoziva kuti rwakatakura chii ndo ruri kutaurwa nevanhu kuti rwakatakura tsoka. Murume uyu dai ati handina kana kumborovera pasi ndakanga ndakangomira ndakabva ndazodi. Imi modai musina kutaura nyaya yekudonha. Pakadonhwa pane something chakaitika chiri kurehwa nevanhu. Ndo patatipa picture. Amen. Tiri kumbokumbira vamwe ambotaura. Ndicho chacho chavanga
vakanga vakufunisa nekupfuura kuchanga chaitika chavo ini ndaikukudzira baba kuda kutora baba tovaka baba nendena kumozambique pamusoro yamai zvakare varume venyu vakatobvunza kuti ndivo amai vachoita varume venyu vaitaura vakati nehasha ndakasvorovera pai pasi varume venyu vachitaura vega handi zvavataura nokuti ime maamai murikutosiyana nomurume anotaura statement yakakuramba achitaura yokuziva kuti akanorovera basi chaakazotakura ndochiri kureona asi kuda kudona kudoda kwomunhu akadhapa hakusiri kwavari kutaura vakauya kuzodonera pamberi penyaya nokuti ndozvamunazvo mazvinzwa amai regaiti kutaurire nyaya yamunayo yenimi naamai inyaya yakazvimirirawo inyika amai fanira kutora danho rokuita recovery yemari yenyirwu mari kana dhora rinodiwa nemuridzi wako atiti nhasi vanenge muchitaura nhau panapa yekuti ndakurira amai avari kuramba kutipa mari yavo kurumba asi danho ramakatora razokuunzai kunokuda nyaya dzese dzenyu dzamuri kufanira kunge kuchiuya iyoyi inotongwa nesu yakare yekuti vane mari yenyu yamusina kuzodai inotongwa nesu mainge makatotanga ndimi kuunza vanhu ava kudai hatiti nenyaya yenyu yemari yadai naamaya zvino haisiri vemudare muno asi iri mudare muno ndeyekunoba kwasaitwa tsoka nevarume venyaya mapanzwa pane mumwe ada kutaura here makurukota makurukota angu hapana nezvaada kutaura here ndikuda kuramba tsoka zvangu iri very tricky nekuti ukadona ukadai zvakaita paobvious haukwazi kuzvisungwa kwakadai pamunobva wazodai tati zvakaifanirwa nomato asi vakanomato iadvaisira nakoba even amaya mama in case of tomorrow imini mari yavo dai ubva manguvadzorera zvisina kuzosvika kuneswe kunonoka kwamakaita nemari yavo zvakabva zvazopolisi tisiye pakunoda kwetsoka kuitira mangwana kana manoda kuzozvikwanisa muri bhizi vamakorese amangozvidzorera achititetekode yes nyaya iyi inyaya yokuti munhu wakatadzira munhu chinokosha pane zvaunenge wakaita chinenge chiri chinhu chokukumbira rege hatiri mazvati munhu unofanira kukumbira rege kana wakatadza zvino isusu tinenge tisingade kudaro kuti munhu kana munoziva kutadzira munhu nhau iyi yauya wakaona wapuwa chipepa ichi ibva watoziva kuti nyaya iyi inyaya yakamira zvakadai zvino makarangana statement yekuti takaenda kudare tosi kutaura tichiti panongoitika kanhu kadiki kakupesana hatiti mauya makarangana but kurangana kwenyu mumwe azoti ndakarova pasi hatiti mumwe achiti akadona ndokupesana kwakaita izvozvozvo zvozvatotipa pikicha kuti pane zvakatoitika hati murupa pane zvakatoitika wakatarisa mari yabviswa naamai avo edare kana mari yamabviso wemimi edare pamusaka pe$4 hati murupa mumwe munhu akanzi unofanira kuripa mbudzi muno akati ati tabasa nazvo zvekuripa mbudzi but chiri chinozoitika mbudzi iye ari kuramba kubhadhara iye yakazoita makosti kwakazoenda message of court kwakaita chi makosti yakazonotorwa yamo kanhu kadiki muri kupaona right munoziva zvazvinoreva kana tichitaura zvinonzi kunhonga tsoka munozviziva ndoda kuti mumbotaure munhu akanzi yanhongwa tsoka chii chinoitika hatiti mazuva
Saka munhu kana akaita flu chaiyo anongoti tsoka iyi. Munhu akatanga kukosora tsoka. Izvo zvitadzwa amai avo vaiti ruoko rwavo rwazvimba. Kana iri BP vari kufungira tsoka. Hatiri kukuzora. Amai, tinofanira kuti kana tichinge taura mudai chinokosha kutaura chokwadi. Ndofunga statement yandambozwa yakaitaurwa kunzi amai akati hapana zvavanoita netsoka yavo kusekedza kuchidzira iyo inetenge yakanaka. Nekuti vanhu unototi ashuwa ndozvavakataura pano kufunga statement yokuramba unoziva kuchidzira unoto makavachidzira muchidaro kana kuri kudzi kuchidzira muri kutora mhanye ne$4 ichishowa kupe showa zvape hatitimo pamwe makafunga ndodanho ramukatori iroro zvino kuti taura pamberi pedare muchiribvuma kuti aiwa ndakangotorawo kwangu uri kuchidzira chete kuti mari yedu iuye hatiti nokuti kuuya kwamakaita varume ava vanga vakagumbuka baba kuti ndinoda kuenda kuno mukadzi iyeyuyu achionane nokuti vazvitaura vati imari yangu ndini ndakatenga dhirezi ndini ndakadi makosta angu amai ava vachigumbura stereki nemari iyi yagarisa zvavari kuita kumukadzi wangu hazisi right saka akasvika vakagumbuka zvino kugumbuka hausiwo kunosvikosvika kuti munhu udonheke asi unosvikosvika wakagumbuka usikuita something wakarovera pasi kuroora kwaita pasi chiita to hati mukuzona ndozvakaita baba vataura kuti vanga vakapfuura kusvika kwavakaita pana right. Vanhu kana vachinge vatadzirana isi tinenge tichitarisira kuti atadzirwa wacho nokuti apa tatoura kuti pane mhosva yakaitika basi isusu tinenge takuda kutaura kune munhu atadzirwa kuti zvii zvaungaita here. Chokutanga ana amai kana baba amaya zvamakaita kuna amaya ndozvavakuita dare makavatadzira munoti kudii? Aiwa, inini semutauro unotochiitwa ndanzwisisa kutonga nekutaura kudare zvishuwa amai vanga vakanganisa pakuita kwavakaita asi maitiro andakazoitawo inini ndakazokanganisawo saka handina chandinopoka nepapa nekuti zvese zvavanenge vataura zvakadii mungavanditadzira zvavo asi ini ndini ndakazotadzawo pakurwera tsoka sekwandakaita. Saka tinokosha baba chokutanga imbokumbira irekere kuti amai Kamai madzibaba aisvika kumbira regerera kumbira regara kumbira irekere kuti zvandakaita zvakatadza. Ndinokumbira regerera zvakaita ndiregerere upasi kudenga ndiregerere zvachese kunze nemukati. Inini handirambi ruregerero rwenyu asi ndinoda tsoka yangu yamakatakura. Right. Chaabogara izveni pasi amai chinhu chatinokosha hatisi kureva kuti tingatadze kuvapawo kashamba tovapa kashamba diki asi chinhu chinokosha munhu kana achinge akumbira regerero rinotangira nokuti ndo zvatinoziva munhu wakaregerera munhu pano pasi kana denga radi hatikupa saka munhu abvuma kuti akatadza zvaakaita zviya saka ari kuda kuti ndo saka akumbira regerero. Saka kana munhu akumbira regerero sikurira kuti hamuzomupawo kashango ayo asi nyaya iripo ndeyekuti tambira regerero rinenge roitwa nemunhu amai. Pamusoro yemaRMS ongu ruregerero ndatambira asi ndine kutya kwokuti ndirogona kufa tsoka yangu vakaisa kupi. ini ndoda kumbotaurawo nemamai onai ka zvazvakaita iyi inonzi tit for tat yamakaita mambo vatokujegesera ya kuti makanga makatadzira kuti hapana $4 zvinozoita 4 to 5 months handiti mazvona
kana wehembe yacho yakazoenda yakabvaruka zvinoreva kuti kwese imimidzai kuti makatange matadzawo ndobva zvazvosvikawo ava kujekesera ifuta. Saka nyaya iripo ndeyekuti kuregerera kunoita kuti nyaya yeduka ivakike zvakanaka than kuti mobva muri mudare next Saturday bemuri futi muno mudare futi ava kukwirirai zvinhu zvakangodi kuregerera kunoita kuti muwane kuenda kumberi zvakanaka. Ya saka tiri kutaura isusu kuti ruregerero chinhu chinokosha. Munhu kana tabvuma kuti akatadza unotambira ruregerero rwake then toenda pamberi. Right, nyaya iri pamai. Imimi muri kuti munhu ava zvavakakutadzirai vakakuripai tsoka yenyu inodzoka. Yes. Saka chii chamuri kuda chamainga pamberi pedare kuti mubatsirwe nedare pamberi pevanhu vakakutadzirai? Ndakatifunga kuti tikaenda kwamambo tsoka inodzoka. Nokuti tsoka yenyu wakati tauya naye tsoka yenyu vanogona kungoya nevhu obva kuti tsoka yenyu chii chaachiziitika unoziva kuti ivhu rinenge ranhokwa uku. Ndatokotarisira rufu kuti ndinogona kufa. Amai Zvaita ndabva ndarwara andimazona kurwara kwandaita kuti bp ndaifungawo izvozvo ndakabva ndarwara kana ipapa ndichiri kutorwara zvokuti ndogona kungumuka ndakafa. amai regai tikubatsirei. Chinhu chinonzi kufa zvinobva kuna Mwari. Hakuna munhu anogona kuuraya munhu kana Mwari asina kutendera. Pagamuchira munoenda kuchechi amanangu munoenda kuchechika pagamuchiri ipapa hakuna munhu anogona kuisa ruoko rwenyu pamuri kana Mwari asina kutendera. Havana simba rokuuraya kana Mwari asina kutendera. Pamusoro paizvozvo futi ava mai ava vakataura shoko rokuti musatye zvenyu hapana chavanokuitai ande ndiwo mukadzi nemurume saka imi muchatyei kana mangwaregera. Ndakuvateerera pawataura vatizvaona hapana chavanokuita idyai henyu mufondo akasiyana. Saka izvinezvi amai $4 yamunayo amai munayo munayo vapeka mari mamanzi matienda kuchecha idzi mukati zvakare muri kutya vakafanira I think vakuru avaida kujekesera ndoti kana mazoenda kumba adii munovira kunoverenga bhaibheri mukaverenga bhaibheri naSamuel second Samuel adii verse 2 to verse 3 ndinomara kutaura kuti ini ndinouraya ndinoraramisa mazvinzarama kuti mupise pfungwa yekuti ava vanokuuraya zviri muna second Samuel ndinoraramisa ndinese hakuna munhu ende hakuna zvinoitika marasitazvitiri zvabp itori chirwere nomunhu regai tisvike pakupedza nhamo. Amai ava vauya ne$4 yavo ndo zvinoita matariro vauya ne$4 yavo iriyo yavandetsana kuti vazosvika panyaya dzekuudzana vekuusana kudai. Zvinoti kuti isusu mari yacho inove ndo yanga yakagumukira baba avo zvakazoitwa nababa dai $4 ipo paya paya baba amuri padwendo yakabuda nyaya yedu yapera titi zvino nyaya yazosvika kuno. Saka isusu tiri kuti $4 yaamaya ngavachidzoserwa mari vape mari
nyaya iripo mani nyaya yekuti mani nhau itaitoka asi chataakuda kuziva ndechekuti hembe yamakanga mati mukuda kuti musori haisati yasonwa nanhasi. Zvinova zviya zvandataura mambo kuti ndakati munotakura hembe isina kusonwa munozodii nayo ndisirei ndinoigadzira zvasvika kusvika vauye nayo nhasi isina kusonwa ndira kuramba vakatora vachitoziva kureva kuti zvasvika nhasi isina kusonwa yararai kana mambo achitaura dai yanga iri kwamuri yainge yakasonwa. Saka iye zvinezvi ndakuitira apa ndechekuti hazvichaita kuti muchisona hembe pateipa hamuchacharisana asi taakuchiti amai ava vaakukwanisa kunowanawo mumwe munhu anovasonera atiti pakurunurwa nokuti amai ava ndanzwa achiti hembe yakarurunurwa kuti isonwe hatiti inotorudunurwa inotorudunurwa zvino chaapo ndechekuti vanosonawo vakawanda unogona kuwana kwokuti musonese kumwe asi chataakuita nhau iyi kana takaitarisa nemamiriro ayakaita inyaya yokuregererana chete inyaya yokuregererana haisi nyaya yokuti mune zvimwe zvamunozofanira ku right uroyi wamuri kutya wamuri kuti akanokora ivhu regai ndikuudzei dare rino zvarinoita judgment yedu iyi munenge munayo ava vakabvuma kuti vakatora ivhu imimi marwara mazobatwa nemaprofita enyu yokuti hanzi kurwara kwamuri kuita ivhu rakanokorwa hatiti mafamba chivano unofamba wonzwa ivhu riye rakanokorwa ndo rakadi asi judgment yedu munayo hatiti munenge munayo. Saka isusu tiri kuti amai judgment yedu munenge munayo hakuna ichinoita baba nyaya yapita mudani hakuna izvavachaita yazikanwa chinhu chakataurwa chadi chinhu chakataurwa chafuma. Tiri kuda kuti murerutse zvenyu mwoyo wenyama tiri kuti murerutse mwoyo wenyu nokuti apa nhau iripo ndeyekuti kunokora kwawakaita ivhu nezvawakaita vakumbira regero kureva kuti kwaive kuri kohondo kwokutyisa nokushiidzira ndo zvaifanira kunge zvataurwa naamai nyaya yainge yapera kudai but zvezve hazvisiri izvo zvinobva zvaita sokunge muri serious nenhau yamakaita nhau hainzvembe hatiti masoro. Saka indiri kuti nhau iyi inyaya yekuti sevanhu vauya kudai hatiti sevanhu vauya kudai regai ndikutaurire kuti nyaya yeuroyi inoripwa chii nyaya yauya pana ndeyeuroyi hatiti ndeyeuroyi uroyi nyaya yauya pana inobvisirwa mombe regai ndikudze munoziva mombe kunongedzera munhu chaiye kuti uyu munhu uyu muroyi imombe. Zvino inini ndiri kuti hai imimi baba imi makumbira regero chingobatai mbudzi mupama ndapedza ndapedza. $35. $35.
kana iri mbudzi inotsika ndisainirewa ine time to pay here. Vanogona kungobhadhara pamwe wadobhadhara aiwa munobhadharini. It's okay. Ngoba a period of a month but munobhadhara. Munobatana nevavo kana maani mbudzi inogona kuva iri cash mungobatana nasekretary namba dzangu matopedza jajimenda kusisina tatopedza Wapiwa nguve kutaura yakareba zvatopera. of which handisiziva kuti muda kutaurei because matoreredzero zvakanyanya Yes, endai munosonesa hembe $4 iyo ndokwanisa kusonesa hembe nyaya yapera Mukusonesa vakabvarira zvabika. Mumakusonesa huni. Dare rinoda kuti kana mabva munoita zvakanaka kana kurovesa vanhu Baba.